God bless you. Chada ndi teacher pamsorope the wisdom of God. The wisdom from above, right application of knowledge. Wisdom is not about the right application of knowledge. But applying it when it is necessary. Wisdom. So, I'll read from the book of 2 Kings chapter 4. Now a certain woman of the wife of the prophets came unto Elisha saying, Thy servant, my husband is dead. And you know that he feared the Lord. But the creditor is come to take his 2 sons to become his slaves. Yes, okay. So Elisha said unto her, What shall be done for thee? Tell me, what do you have in your house? The handmaid had nothing in the house except a jar of oil. Then he said, Go borrow vessels from all your neighbors, empty vessels. And when thou have come into thy house, shut the door, you and your sons, and pour into the vessels which are made full. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and the time and the opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The prophet. So along the instruction Elisha is an anointed prophet of God. Solution. Go and borrow vessels. But the rest of the story mafuta akawanda wakatengesa wakararama wakakava chikule chavanga vainacho vanyandika kubata ne instruction yaakapiwa yanzi iyo kana wakumbira zvitini from your neighbors shut the door. Kana wakumbira zvitini from your neighbors pinda mumba uvhare door. Why closing the door? That's where my teaching is today. Kune zvavakavhurira door zvipi zvekuenda kunokumbira zvitini. Vachicha vanovharira door when they began to exercise the word of faith. Why? Nokuti kana door rakavhurika wavakumbira zvitini zvakawanda vakaona uchiedza kudurura mafuta mashoma muzvitini zvakawanda, they will come to you to advise you. Simple logic. Haugone kukumbira ma-empty jars 50 iwe une a small bottle but chisina kunaka kwavari. So community kana my neighbors, they represent the world. Nyika zvairi ine zvainogona, ine zvayakanakira zvekuti as church, if we close our doors in every sector yezvinhu zvatofanira kudzidza kubva kunyika, we can miss the point or miss the mark yekuoperate fully in the kingdom of God. Inofanira kuti scientifically ukada kuona kana munhu arumwa nenyoka aenda kuchipatara, the antivenom yacho ine chekuita nevenom yenyoka yacho, zvekuti vanogadzira the antivenom vanotora the venom kana kuti vanotora the poison yenyoka kuti vagadzire mushonga unorapa munhu arumwa nenyoka. Meno pana anoziva we vegero nyanyurasika sterek, right? So antivenom vanhu vanenge vaita a start concerning the poison yenyoka kuti vagone kubuda nesolution kana munhu achinge arumwa nenyoka, which means the poison pachayo iri dangerous, iri poisonous, but also is one of the key yekuti tikaita start tikavane knowledge tinogona kubuda nesolution kana munhu arumwa nenyoka kuti timupe timuinjecte solution. But yabva papi pakustarta nekuunderstanda the venom, and the venom yobva yava part. Okay, they don't download and do it in our times. Vaccine inoinjectwa mumunhu ine chekuita nechirwere chiriko. Saka kana uchinzi kwani vaccine yacho kuda kuti vakatotora chirwere chacho ichocho ndokubva vashanda nacho mumalebhu, ndo chinoinjectwa mublood remunhu, ndo chinenge chakunzi vaccine. Kuti vaccine inotanga iri problem, but nekuda kwenknowledge
knowledge ruzivo vanhu vane zvavanoita scientifically kuti vapedzere vabuda nechinhu chinonzi vaccine. So vaccine pachayo chirwere chakashandwa nacho zvakanaka kuti chipedze chirwere ichocho. Kana unozviunderstandawo? Izvi kana zvichinzwika then I can flow better. So scientifically vaccine kuti ivepo vanenge vagona kudhila nekuongorora chirwere chacho chiripo, voziva zvavanotora nekuita pachirwere ichocho, chobva chava drug rinoinjectwa mumunhu kuti ave resistant kuproblem iripo. Saka solution yechinhu chinonzi vaccine ndo yeshadow picture zvandodzidzisa nhasi kuti Elisha ataurira mukadzi uyu kuti enda unokumbira zvitini from your neighbors, but kana wakumbira zvitini pinda mumba and close the door, uvhare door rako. Pachekutanga kuita ndechipi? Learn to respect the world, learn to respect the neighbors, open your door, go and seek empty vessels. But kana wawana zvitini, you must know the right time to close the door, which means don't operate under a closed door all the times. Pane nguva yekuvhura door kuti upiwa zvitini, netime yekuvhara door kana wakushandisa instruction yawapiwa kudurura mafuta. Jesu unoti kutenda kwenyu kukasaita sekwemafarisi hamungagone kupinda ushe hwaMwari. Zvoreva kuti Jesu vaiona beyond, kana kuti vaiona the other side, rekuti kune kakuva serious, kakuva dedicated, kane vanhu vakarasika, kari kushayikwa pakati pevanhu vari correct. So by nature munhu akava enemy yako, kana kuti munhu kasamugamuchira zvakanaka, you always close the door pa whatever zvaanoita. Why? Because munhu wakavenga hagone. Let's be real on that. Munhu wese wakavenga kana akaita chinhu chakanaka paura uchione chakanaka, nekuti ruvengo runoisa cover pachinhu chinogonekwa. That's why Bible richiti love covers a multitude of sin, which means kana une rudo nemunhu haatadze, even akatadza mauya aonese kutadza. So just uri kutipa a balance pasoro pe knowledge yekingdom. There are things we need to learn from the world. Yet atiri panyika ino asi atisiwe nyika ino, but pane zvepanyika ino zvekuti ukaignore zvinokutadzisa kuunderstanda zvekudenga. That's why Jesu mukudzidzisa kwake aiticha anonzi maparables. What is a parable? An earthly story with a heavenly meaning, which means I want to connect with you but earthly so that you can understand spiritual. Which means if you miss the earthly, automatically you will not understand the spiritual. So danger taita operate under a closed door. Icho kwadi kuti nyika yakaipa, but munyika yakaipa wamakawani kwa Mandala Maria akatakura Jesu kuti nyika iponeswe. Pamazuano Mwari wawanira Noah favor, Migoshe miti yakashandiswa kuvaka the ark yanga iri panyika pacho panonzi panga pashata. Noah chaakapiwa measurements kwete miti zvaya kuti nyika nekuipa kwayo yanga yakamira solution to humankind. So there are times yekuti we fail to operate with wisdom, while we are too spiritual and earthly useless. There are things we need to know and learn from this world. Zvinogona kutibatsira kuti tioperate zvakanaka in the kingdom. So instruction yapiwa mukadzi zvanzi kumbira zvitini, but kana wakumbira wakudurura mafuta, close the door. Which means there is time to open your door and deal with the world. But there will come a time you need to close the door. So we are not supposed to close the door all the times. As I'm preaching now, we are broadcasting live. Chero munukunika kwa chero. Right now, I'm going to follow. There are people watching from America, from Australia right now. This kind of technology, I see Bible. They're thinking it's good to show family. So we borrowed this idea from the world, but we are not using it for the benefit of the world. We are using it for the benefit of the kingdom. But here in social media, they post useless things and selfish things.
Chataka borowa. Ani shavano posta nekuita. Chataka borowa is a system to broadcast. Saka pane vamonotaiwa. Zvese zvinyakuna inobasa nezvese. Saka vamwe svika paextend yekuti maiki chaiwo havaide, magitari chaiwo havadi. Vanoona Saturday. I'll take you to the Garden of Eden. Wakaipa akapinda munyoka akafurira vanhu vakadzingwa. Vanhu vakurumwa nenyoka murenje. Mwari vakati kuna Moses, gadzirai imwe nyoka. Vachatarisa panyoka iyoyi vachararama. Chairaramisa vanhu chii imwe nyoka. So which means if we operate under a closed door, zingota kunyika ndekunyika zvekunyika ndezvekunyika isitova kunamata icho kwadi hatina kufanana nenyika but tiri panyika ino. There are things we need to borrow and there are times we need to close the door. Saka danger yataita, we always operate under closed door to an extent yekuti wasi wakaipa achiedza Jesu anotishambira mapwe chive chingwa. Kuramba kwaJesu kunzwisise haana kuramba nhau yechingwa, but akataura a percentage kukosha kwacho achiti munhu haangararame nechingwa bedzi. Haana kuramba chingwa, ati chingwa chirimo muequation yekurarama, but it's not all. The problem yedu ndeyekuti we have closed the door for bread, and we always say nakunamata nemoyo wako ukafa uenda kudenga. There is a life to live on earth. And there are things you need to do on this earth. Panyika pana haisi program ye passing face. Panyika pano pao tine assignment. We have got something to do for the glory of the Lord. So danger ilipo ndekuti tiri kuoperate under a closed door. Hatina chatinoda kana kudzidza kana kuita borrow from the world. Tiri kungobhiliva kudaiwa kana uyo achinzi achakombolewa, mafuta achawanda. Atinene kunyika. Instruction yati, go and borrow your vessels from your neighbors. Kana watu wazitini, no time ya wavura do, kutumu wadi pekudura mafuta. But kana wamumba, that's the time to close the door. So danger by ingoli beds, we have closed the door all the times. We don't want to talk with them or to talk to them. Chatino mufunda nekuda nikudiva. Blessing yako, miracle yako ine chekuita nezvinhu zviri panyika ino. Unozvara kuti kudenga kupore munhu, kudenga kurorwe munhu, kudenga kuparidzirwe munhu. There are things zvekuti if you miss on earth, you will never recover even in heaven. Kuna Jesu zvikanzara umukadzi akarorwa nevarume 7 vachifa, kana taa kudenga nyaya yenhaka inofamba sei. Jesu vakubva ataiwa kudenga kurorwe munhu, tinenge tine mitumbi yengirozi. Which means kune vhangeri repano kana iri nhau yemarriage is an earthly thing ordained by heaven. Blessing yaunoda zvese zvaunoshuwira zvine chekuita nelife yako pano. Hakuna mota yauchada kudhiraivha kudenga, hakuna imba yauchada kuvaka kana kugara, iye ndiyakutonokuvakika. So which means if you miss certain things on this earth, uchitomuzoti handokururama kwacho handina basa nezvese, you are failing to utilize the wisdom of the kingdom. Kana Jesu achiti munhu hararame nechingwa bedzi, ari kuti program yechingwa ichiri valid, but it's not all, but it's part and parcel yekurarama kwemunhu. Chingwa handi zvese, but ukachishaiwa uri spiritual uchinamata unotofa. Hapana munhu akararama nebhaibheri asina kudya. Kudya zviri earthly, zviri panyika, zviri tangible, iprogram ine chekuita nedenga racho. But tasvika pastage yekuti munhu anodzivisa zvine basa rese kukuenda kumusha kunozorora. I believe nekuenda kumusha, I believe nekunozorora, but pane nyaya there is a life to live, and life is a gift from God. Mwari ndiye anopa upenyu. Dai program yaMwari rekuti munonogara musha kudenga pana babana dhiri, ainofanirwa kurega kutunza pano onogarira ikoko. Sei munhu akatenderwa kuuya panyika, there is an assignment, there is something to do. So the devil paanotifaita haadi kuti timbovhura dombi chana. Iyo yangu ndine chingwa bedzi, anobva zvechingwa siyana nazvo.
Sauchona, you look at this time. Ukatala pamsoro pemba. What done? Kana kurorwa. Wala tumafundiswa mazwani. Wakalasika wasevu vangerere kudenga. The truth is, watu alinga ashidaro alikumba kwako. Jemba hadi patikule kwa anogara. Jemari hadi anayo muhumwe Yesu. That's being unfair. Why are you closing the door to others? Why you can only landlord? You can apply how to receive your house. Sure, uno boy can only vote and send that tanga. Why? Because in better unayo. But I know road janu vote dai mwali wani la nyasha na bema katika ipa. So atifanane. Usati shoka ukombole wewe ukanzwa Solomon akita zina maturo anga anazo. Solomon pano direse zina maturo anga anazo. Aido torari pa sofa. Kune mumo ufunge zine maturo baba runo tinyaka rurama anozira naka kuwana wewana momba hata nakacho mwea. Abraham was rich in silver and cattle. Mwari wacha anungomira zvemweya over ati ndini Mwari, the God of all flesh, silver and gold. When the church and spirit, silver and gold belongs to me. Mwari pani pano kusimangotara zvemari chete. Atauri zvemweya zvaAbraham zvaIsaka pane panoti silver nendarama ndezvangu. Iye ari Mwari vanosimba sakatendeka chechanoita. So when you don't know how to balance or to operate under a closed, or you don't know the time to open and close the door, unapesira wane problem. You're only spiritual. And also today Mwarandu unani chichi gamba chichi zamari dzakavikwa muruzivo. Baba rangu rinoti you must rightly divide the word. Kana Jesu ati munarame nechingwa beti zvorati zvechingwa zvinotokosha. Saka choroti munhu aiswa naMwari mugarden haana kunzinamata haana kunziparidza akanzi idya. Eating was the first gospel preached by God himself to humankind. Mwari kwakutombomira kuparidza zvendimi zvemweya kwakuti munhu ngaarwe chikafu. Idya apa siya apa sevhisi yatopera. Kana ainyora manotsi adhamu aingonyora kuti eating. Apana spirit, apana chipana eating chete. Why? Because the life you live, you're in two dimensions. The physical side and the spiritual side. Okay, ignore the physical. You can even die. Unazana Jesu paakatifira pamchinjikwa. Chakawerewa pamchinjikwa usimweya inyama. Baba runoti iye achifa pakrosi anoti Father, unto you I commit my spirit. Mweya unambotifira. Asi aitoita zvemweya. Vachakafa inyama. Kana takaponeswa neropa rake, ropa rinototiponesa pamweya. Iro ropa richitoerera richibatika riri tangible. Zvati kune zvinhu zviri tangible zvinobatika, but zvine spiritual meaning. We need to balance. Kubalance kudini? Kana wakumbira zvitini from your neighbors. Wakudura mafuta, action of faith. Ropa unovhara door. But action is real faith, it is physical. Open the door. Kumbira zvitini kuwani. Wamumba, chivhara door. Wai kuvhara door. Vana vazvitini vanazvo. Ende vatonibatsira. But kana kwakuita kuri spiritual kwepamweya kunodhimanda faith. I don't need their advice. Why? Because havana kutenda sekwandinako. Elisha arikudurira mafuta zvitini zvakawanda. Iwo ari mashoma. A program of faith is in a physical dimension. But at no tangira pa program of faith. But a program in natural. Go and borrow vessels. Waliofuka kutiponesa nyika yaipa. Vakatsvaga munhu panyika Mhandara Maria akatakura pamberi paKristu. Munhu akatakura mimba for 9 months kuti vanhu vaponeswe. Akabereka chinobatika kuti vanhu vagone kuponeswa pamweya. So pani patofanwa kubereka zvinobatika kuti zvinhu zvemweya zviendeke. Munhu hararame nechingwa bedzi zvoda kuti haasi kuramba nyaya yechingwa. Ari kuti you must learn to balance the two. Anorarama neshoko rinobva kuna Mwari uye nechingwa chacho
nokuti pari kuti beti ana kuti chingwa achina basa. Wala bhaibheri rakuticha pamusoro pefasting. Fasting hakusi kushache kudya, kungomira izvo zviripo. Kurati iprogramu yevanhu vanowana. Sorry, vanenge karafu, but ndizvo. Fasting hakusi kushache kudya. Fasting kumira kudya zviripo. Mishona inototi kuzvinyima kwete kunyimwa. Amai vaenda kune muprofita. Vapiwa a prophetic message, a spiritual message, inoita kuti pave nemiracle. But vaudzwa instruction yokunzi kana mapiwa zvitini, mapinda nazvo mumba vharai door. Because there is time to open the door and borrow vessels, and there is time to close the door when you act upon the word of faith. Saka ukavhara door all the times, you will miss the mark. Tine zvatinogona kudzidza kubva kunyika, hatisiwe nyika ino. Asi tiri panyika ino. There are things on the ground. Zvokuti tikasashanda nazvo, zvakataurwa naMwari zvati hazviitike. For example, Mwari vasika Adam. Creation is a spiritual dimension. Formation is a physical dimension. That's why Genesis 2 verse 5 ichiti Mwari akatendera mvura kunaya panyika nokuti kwava kusina munhu unorima mubindu. Iye munhu anga asikwa Genesis 1:28. Say Genesis 2 verse 5 ichiti kwava kusina munhu. Waitaura the type of a man, a physical man. That's why vakazorenga pamberi noti then God formed man. So man was created spiritually and he was later formed physically. And the man formed physically is the one who can take care of the garden, not a spiritual man. So you can go spiritual. Usina understanding yekuita in the physical. Unogona cause a drought in your life. The first drought in the Bible is not because one devil. There was no man to till the ground. So the Lord did not cause the rain to fall. First drought in the Bible. I know because one matrimony. Yaka kontra nokuti kwakusina munhu wenyama. Yeti kwakune munhu wemweya. So kune zvokuti ukasazvisa panyama, your heavens will be closed. Kune zvokuti ukasazvibata nekuzvizvisa panyama, unoperate under a closed heaven. You are only spiritual. There was no man to till the ground. Why? Nokuti purpose ya Mwari yekuti pave ine garden laden. Saka chinoita kuti pave negarden nokunge pana gardener. Garden ikashaya gardener, it tends to become a jungle. Garden reHarare vashandi vekanzi vakaita strain for 3 months rinoita sango reHarare. Because what makes a garden is the gardener. So because Adam was not yet formed in flesh, he was a spirit being. Genesis 2:5 bayat, the Lord did not cause the rain to fall, which means there was an artificial drought. Sure, kuti hakuna a physical man who can till or take care of the garden. I remember last week talking about this area and when we bring someone to the church to teach on the physical matters, vanoti church yarasika rova imuchinjikwa jesu hazvina nebasa rese tikuenda kumusha kunozorora. Yeti tikati vada kuenda nhasi simudzai maoko tikabata pfuti hapana nosimudza mudambochovha muchiitei muchida kuenda kunati mauri mune kasensi kekuti life is a gift. I've given life by God to live on earth. Nekuda kwekuti there is a purpose and a reason for that. Kana rakavharwa all the time zvinoita kuti zvimwe zvatinoshumira nekunamatira kuti Mwari itai hazviitike. Nyangwe Elisha ari a true prophet of God, mafuta achawanda chokwadi, but haana macontainer. Elisha ane power, the anointing, but macontainer they are in the world. Zvitini zvako zviri munyika. So number one key yaigona kunyima mukadzi mafuta akawanda, hakusi kuti prophet havana power. Inauye kuti ndiye ari kunokumbira zvitini. So the way you talk and relate to people can be a picture yekuti uchawana zvingani. Nekuti vamwati kutaura ugone but unokunamata stereka. Musociety maunogara you are a problem, but you believe God for greater things. Yeti kuna zvinhu zvombe zvichangoitwa naMwari. Waona kuti unofamba sei nekugara sei nevamwe. Shoko rekuti anokumbira zvitini
Rubara kuti nyaya iswa pa maoko ako mataurira ako nekulileta kwaoneta nevanhu mu community. That's why it's so valid to respect munhu mupenyu. No matter umuziva akafunda hana bvakupi. It's so valid in the eyes of the Lord to have respect for each other. Why? Because hauziva nezvitini zvako. Mukadzi paakanzi enda nokumbira zvitini musociety, miracle iri yaiswa maoko mako kuti kana uchitaura nevanhu vashoma. Remember, she was a wife to a late prophet. Nekudaro kwekuti aiva mukadzi wemuprofita, zvichida anga asingataurike naye musociety, aizvinzwa kuti mai papa mukadzi waprofeti. Saka community yese anga asina kana munhu wairireta naye, aishaina nekuda kwestatus yababa. Kana uri mukadzi wadoctor, remember one thing, murume wako ndiye doctor kwete iwewe. Akafa certificate amutambidzwe. So learn to respect and interact with the people on a good note, despite kuti murume wako anoita nezvei. Murume wako akanzi engineer, iwe hausi engineer. Akafa wamboti mudzimai wacho asara chimupai macertificate acho. No. So no matter kuti uri mukadzi wangu, learn to relate with the people on a good note. Nokuti mukadzi wemuprofita akazonokumbira zvitini kwete kuna vamwe vaprofita mucommunity. Handizvo kuti aigara sei nevamwe, mazvinogona ndipasinuwaenda picture nekuti nhamba yezvitini zvaakawana ndovanhu bedzi vairileta navo. Nokuti ndwa ini chinhu chikanzira hachina basa. Uriwo kuchikumbira kuna mumwe munhu anogokunyimira kuti hatizivani kana kuti uri munhu anoshaina. Unozvara kuti mwana mweyo wana anayo unosvira kutsvaga mari ukaendewono kuna anayo izvezvi. For example, chiyangu anayo mari yauri kuda, unadi kuenda kuti ndara ndipe mari, unotoziva kuti hatiwirirana hatizivane, saka hazvisi valid. Chese chauri kudayo kune munhu anazvo. Sei masiwa mari yauri kuda anayo, hadi uda start kuna anayo izvezvi. Pachinoita kuti usaende ikoko hamurilete, magara hamutaura, hamuzivana, hamusekemesi. So mukadzi panze anokumbira zvitini ari kungonzi miracle yako manje yayubva muukama hwako nevamwe. How you relate with others in the community. Sezvo waiva mukadzi wemuprofita, handizoti waidadawo zvakadini netipauro achiri kufaya. Imagine kana munhu achinzi mukadzi weminista, ane vanhu vanogona kusarudza akasataura nawo. Kuti pakadzi miracle yako yani chekuita nekuenda mumaraini maunogara uchipiwa zvitini, ega andinobva ndanyura, hakuna anombondipa nekuda kweunhu hwandaita. So unhu hwako hwanhasi ungangova a blockage to the blessing for tomorrow. Mararamiro ako nemagariro ako nhasi angangova futi a blockage for the blessing Mwari yada kurinitsa tomorrow. So learn to improve today. Ona vanhu sevanhu kuti chinhu chandakaona Mwari chavadirata hachisi permanent. Kutambudzika kwemunhu kuri subject to change at any time. Kana Mwari vada zvavo, upenyu hwemunhu hautore nguva kuti hushanduke. So munhu waunofuratira nekusema nhasi inhau yekuti hauzive mangwana. But ndingokupa warning from this text. Kana mukadzi akanzi anokumbira zvitini mwaunogara, iye anga ari mukadzi muprofita, akaomeserwa. Nokuti kana dhati vari prophet, pamwe pacho hautaure nemunhu wese wese. Unochinya nekuda kwestatus yemurume wako. But munhana unokumurisa munhamo wadzipirwa zvitini kumaraini kwaunogara. So chakangolimita ipapa aitaura nani, aiswera nani, waiwirana nani. Dora kovhura unokumbira zvitini, dora kovhara kana wapiwa zvitini. Kuti pari kuda wisdom, time to open the door and time to close the door. Reva kuti mulife usarava maupenyu hwekugara wakavhara door all the times. Gara wakavharira vanhu panze nguva dzese, kune chinhu chinonidhawo wakavharira panze. Zvino kana makatocreata system yekuti hakutaudzane makavharirana panze, wabloka kuflowa kweblessing yako. There is time to open the door
and the time to close, which means we are not supposed to operate under a closed door all the times. Mwari wakatipa Jesu kuti atifire pamuchinjikwa. Chakabva kudenga ndi Jesu. Chakawanikwa panyika cross. Cross is a man-made wood. Kureva kuti the earth yaka provide a cross. Mwari wakatipa the sacrifice. So which means the cross is always from the world. Denga likipe mchinjikwa. Mchinjikwa wakavezwa nevanhu pano. Chatakapiwa nedenga ndicho mwanakomana wa Mwari. That the earth will always provide something for the people of heaven, for the people of God. So now we have closed the door to the world. We are not operating with wisdom. There is a time to open the door and a time to close. Why? Nobody can have to be a shooting marine maulogara. Maulota now nekuseka now. Bora anoko na kukupa shooting shacho. Wete mnuwesi. So my empty jars are valid for me. My empty jars. Kuna vanhu vari empty. Waunoti ana basa anobrena afunge. Those unofunga. Ane basa anokosha. Vanenge vanongodiwawo zviri empty pane imwe nguva. Pane nguva yekuti zviri empty zvinenge zviri pademand. Ndo zviri kudiwa panguva iyoyo. Ukabvunza mapolitician anonopupurira kuti kuzoraiza vaone kudiwi kweso. Vanotaimira vanhu vari empty so. Vanoshandisa. Vanokosha aiwaiko. Kana utausina brati. Politician andoziva kuti kusimuka kwangu kune chekuita nerimwe gema riri empty. Unongoti kireti yenyu mhanya imakadai, kireti yenyu mhanya imakadai. Unoona zviri kutopfuura. Pane pekuti vanofunda havashandisiki. Pane pekuti vanofunda havashandisiki. Ndokuva unoziva rekandizisiya. That's the reality of life. Arambofa vakaenda pauniversity voti mastudent garapo. Masikati kwayo mhanya imakadai. Aya vanofunga vanoti vapedza kunwa kubvunza kuti indako. Pakune type inokuti kuti kana uripo kuti utaenda. My empty jars are valid for miracle election yomwewo. Chiempty chinokosha. Kungoti nguva yacho kana yakwana ndoba unozvizwisisa kuti timu ndiyo risingafungere ndofana kachiprogram ichi. Anenge karafu but ndizvo ufunge ndizvo. Vanyatsotsamisa votaurisa kuti ishuwa. Pane vanongodiwa ane tisinaite musha. Kuti zvinhu zviite musha. Nokuti vane dzinoita musha hazvimbofa zvakaita musha. Go and borrow empty jars from the community. Kana wapiwa zvitini pinda mumba uvhare dhoo rako. Kuti pane pekuti ukaramba uchirarama wakavhara dhoo unoshaya zvitini. Pane time to open and time to close. Saka Jesu muunyanzvi hwake nekuziva kwake une paanopa example inenge iri bit weird kuti kutenda kwenyu kukasaita sekwemafarisi hamungapinde ushe hwaMwari. Kuya kuti ari kuti nyangu mafarisi ari wrong. Vane chinhu wani chandaandastanda. Vari committed kukurasika. Vanoita nemwoyo wese. Ngati ni muri ku right side munoita kunyozera nekakudherera. Enemy yako ine zvainogona. Zvekuti ukasava nemwoyo wokudzidza kubva kwairi pane pamwe pausingagone kuraise mulife nokuti that knowledge yakavigwa muenemy. I'll give you a scripture. Judges 7:7. Mwari anoti kuna Gideon, kana uchitya tora muranda wako Pura niende kukembe yaMidhiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii? Gideon is an Israelite. Mwari vari kuti the only way andingakupe strength and unonzwa zviri kutaura maenemy. Mwari vakadi kuti raise a prophet. Ikoko achakuparidzira kuti usimbe. Mwari vanoti kana uchitotya iwo Gideon, tora muranda wako muende kukembe yaMidhiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii? Kuti there are times when God will use your enemy to strengthen you. God will release a message. You don't have to but for your own good. Usatsamwe kana watukwa tsvaga zvakakunakira mukutukwa. Pane rimwe gore pazvakandibatsira. There was a guy who used to preach here. Saka engo yake ndiyongoti ndingakadai. Sadhera akabatawo ini naita pamusoro pemwe mota ndaifamba nayo.
Such motor chimanga manga chaga for chas. You know I'm not a mechanic. I didn't know the motor any problem with chas. But another two way papa, I don't know one mechanic. That's the problem with chas. Nobody does that okay. It's a matter. So many people who don't by help ukafamba ukatsika goko rebanana usati wagumbuka kuti indara chingoziva kuti chandadzidza mukukwara goko rebanana rinochedza kuitira next time ukariona unozotsalekezivana une zvawakadzidza mukudonha. Don't close the door nekuda kwepain. There are lessons you only learn in painful times. Ausingagone kudzidza in good times. Une chinhu zvaunodzidza better when you are broke. Zvausingagone kudzidza when you are okay. So chona behavior yemunhu akambotambudzika inosiyana nemunhu asina kubvira ambotambura kana vakabata mari. Oza munhu akayabaura indi kuda kudhora rekuenda kumba ukamutarisa sounozwa kuseka murume mukuru anga ashaya dhora. But kana wakamborishaya unozoti inotambika. Kudada kunoita kushoma. Unozoti akabva neko inotambika. Inoshayika uri gentleman. So there are lessons you learn better in hard times. Zausingagone kudzidza in good times. So my seasons never times in life achidaro. Why is for your own good and for your own better. Danger taita ndeyekuoperate under a closed door. Mukadzi anzi open your door, go in the borrow vessels. Kana wakudura mafuta, close the door. Which means learn to balance. Kana wakuita zvekunamata. Auendi nyika iyo. Lenga zvinoitwa nenyika. Why nokuti Mwari vakada nyika. Nokudaro vakaipa mwanakomana wavo. Kuda kuti kana wakavenga nyika wapotsana nezvakaitwa naMwari. Mwari vakada nyika vakaipa mwanakomana wavo. Kureva kuti pese paunoona chakaipa chaga the other side of it chazvakanakira. Rima rakaipa usiku hauna kunaka, but usiku hwakatova source yeinvestment nokuti kune vakagona kugadzira malights, kune vakagona kuita zvinhu zvinovabenefita only during the night. Usiku hwaunorara iwewe kune vamwe vanonzwa kuti kukangovira mari yedu yakuita. Although kuri ku wrong side kuti vasikana veusiku parinonzwa rikatovira basa ratanga. Mwari vanoti kuna Abrahamu vana vako vachaita senyeredzi. My stars, they only take advantage to shine during the night. Isaiah 45 verse 3. Mwari vanoti I will give you the treasures of darkness. Which means darkness pachayo ine ma hidden treasures. Mukadzi anzenda nokumbira zvitini kana wapiwa pinda mumbovha redo. Kuti vhangeri rako gona kuribalansa. There is time to open your door kuti uwane ma empty jars. But there will come a time to close your door so that you can exercise shoko refaith. Nyika yakaipa, asi munyika yakaipa mune zvimwe zvinhu zvakanaka. Mwari vaona kuti nyika yakaipa vakatsvaka mhandara Maria akashandiswa kuti atipe Jesu tiponeswe. Nyika yaipa pamazuva aNoa Mwari vakaudza Noa kuti tora miti yemugosheri. Migosheri inowanzomera munyika yakaipa. Inova iyo inoshandiswa pakugadzira the ark for men to survive. So pane kusurvive kune skill yekuti Moses kuti ararame paiuraiva vamwe vana vai vake vakaruka basket netswanda nemaridzi akasurvive akaflota muneyo river. Kureva kuti mai vaMoses vakava neskill necraft yekuruka basket rakaita kuti mukomana achengeteke. Haana kuchengetwa nengirozi kana nemweya. Skill zvakaitwa nemaoko amai vaMoses zvakapa mukomana kuflota nekuchengeteka. Dai vakati uyu ndewo mweya hatina basa nezvekunyika aiurawa. There is time to open the door and there is time to close the door. Tikavhura door ndakava vamwe vakakura nematelevision ekuti isi chechi yedu haione TV. Langa vari right kwete kuti vari right. Langa vari right. Why? Because during the old times my television stations aitwa on nevamwe vanhu isiri church, so vai broadcaster zvavanoda. But today you can have a right to on a television
and broadcast the preaching of the word, and people can be saved. So hiyo yekuti TV yakaipa message yanga yakanaka that izvezvi yaipa. Why? Because you can own the channel and broadcast what is good. So we must open our minds. Tikaona how effective is the television. Kuti kana vana vachiona TV vanoita msikazwa kwa wakati wa maridzo havangaponere. Yeah. Chachatamita borrow from the world. Asima program avo. We borrow the television system and we broadcast our own. Chinobatsira. Sa church inowanza kutawa TV ndepanyika. Inogona kushanda kuti papariti vanhu vakapona. So our problem, we are failing to borrow. Na nasi kune chechi singade gitari. Asikana vachimba uneta magitari muromo. Amana, improve vibe chana. Just borrow the guitar. I make a laugh, but it's sure. That's how much I'm going with my instruments in the room. Vanu vakauza kuti gitara riite saka vanoriita nemuromo mwana iti mitoita basic guitar. Also there are times zekuti ukaudza vanhu to improve unoita sekungoro kwaticha kupanduka kuenda grade 4 wabva grade 1 hausi kupanduka kuimprove. Color TV haina kupandukira black and white. Yakaya kuzoudza vanhu kuti shirt ndered yakumana maona black kwekuwa refu. Improvement. Hakusi kuipa. Let's open our mind. Let's borrow from the world. Mwari vakatipa Jesu mchinji kwati takaveza, mchinji kwati many made. Which means kuponeswa kwedu pa cross kune chekuita ne human skill, human art and what we have been given by God. So church today, turi operate under a closed door. Zvekunyika ndezvekunyika yativana Mwari. Yeti pani patofana kuvhura totopiwa ma-empty jars kuti tidurure mafuta awande majazi wayo hasi muchechi ari ku-out. Saka kana gitari kunyika ririko ritorei mobvisa biti yawo nezvavanoimba torumbidza Mwari toisa biti yeumwari. Ndakakura ndine pfungwa yekuti hosho ndedzemudzimu. Gamba kune vanhu vakafunga kuimbira mudzimu nehosho. Hakuna mudzimu wakasika hosho. Pandakakura ndikoti kuona panorira hosho so ndezvemudzimu. Gamba kune vanhu vakafunga kuimbira midzimu yavo vachishanda nehosho. Isu pakuberekwa ndokwatati hosho ndedzemudzimu. Why? Nokuti Satani wakapinda munyoka mugarden Eden. Bible hariti Satani wakasika nyoka. Wakapinda munyoka ikafurira vanhu. Saka nyoka ndeyani? Kana ari kundipotsa. Kana Satani akapinda munyoka, nyoka ikafurira vanhu. Nyoka ndiya Satani here na Satani wakapinda munyoka ikasikwa naMwari. Yes. So chinhu chikaabuse kwa. Ngatione ipa point yekuti i-abuse ye-right king for a right purpose. Kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga ine kumbani ne5 mapanga. Ndinoziva kuti anochekeswei. Saka ndisingasunga. Beef kwete munhu. Abuse ne-right use kona kuzvipatsanura. Bhaibheri vorakana nevarungu vakatitorera nyika yedu vakarishandisa zvisizvo asi rine basa rinoshanda richairo. Ngatigonei kupatsanura zvinhu zviri tu. Chinhu chinonzi chakaipa nemumwe nhasi inyaya yekuti washanda nacho nenzira dzakaipa ndobva ati chakaipa. Wasanobvunza munhu achiti mari yakaipa straight. Bairi right zisingaipe. Ukaziva zvainoshanda nezvainoshandiswa zvakanaka unoziva kuti you need more. Yako ndeyekuti ukabata wobva watosiya mukadzi unorarira kuchinhoi wotiza nevana yako haina mbonaka. Kune vanoziva kuti inochengetwa vabereki nayo. Kune nherera dzinoiswa kuchikoro nayo mari. Vana vanobviswa school fees anonidha more. Iwe ukaibata unotiza mukadzi yako haite. But pane nyaya hakusi kuipa. Saka Bible richiti the love of money is the root of all evil. The love of not money. Love of kadiro. Yo kaida unoraya munhu. That's the love of. You need too much.
ukaida unabasa una respect ni wangu kana ni chembe uroho kwa ifutila mali the love of but hiyo manji ukaisa pa right use you need more samwara jiri silva nendarama ndezvangu anoziva kuishandisa mushi saka chiza associate nayo hakuna vesi noti mwari anoti mari andabasa nayo ndakatoimaka anoti aiwa ndeyangu proper or right use. So mukadzi uimira ko yake yatanga nekunzi boro vessels kumbira zvitini mu society. So the way you relate with the people in the society inogona kuva clue kana key yekuti mwari unokuropafadza zvakadii. Why? Because we are blessed to become a blessing. Purpose yeropafadzo ndeyekuti vamwe vazive mwari through iwo wakomborerwa. Purpose yeropafadzo ndeyekuti vamwe nderera dziende kuchikoro nokuti iwo wakomborerwa. But ukaona blessing ichiya pauri ichikoza harm and damage hausi kuziva the right use. So mukadzi akanzi open door kumbira zvitini. But nokuti aiva mukadzi wemuprofita ndinovaziva vakadzi vemaprofita kana dhedhi vachiprofita havatangike ende havataurike nawo. Saka pakanzi ndanokumbira zvitini ndo paakaomeserwa. Unokumbira animai zviti class. Ndakanzokorera mashoko aya. Ndati kana murume wako ari injiniya iwo hausi injiniya. Ndinipise kwazvo. Murume wako akatofa nonzi injiniya apa nhama havagove certificate. Kuti ndavadzimai vacho mainjiniya mama dhedhi vaenda. Unosara uri Rozi chaiye chaiye. Rosemary Spanda chaiye asina kana bepa 1. Ndobaonengwa kuziva ndine madhii zviya. Maimbowa Mrs. Engineer. So the way you know relate nevanhu manje kana uri Mrs. Engineer ine nyaya. Saka muprofita atichena anokumbira zvitini ma-empty jars. Vakuru ma-empty jars haana basa. Kunati vanhu vanawo dzimwe vari kutorasa zvakatupira mafika ari kurasa. But kana wanzenda unozvikumbira munhu akafa kuti uri kuchida haakupe even chisina basa. Why? Because hamuna ukama hwakanaka. Unonyimwa zvinhu zvisina basa. I relate this padaimbowa kubasa kupristono. Kune munhu aivawo neFriday aitengesa so. Saka aigona kutipa kuti ndinotengesa hembe masheti aya ndine masiketi emadzimai nemazambia. Torai munozondipa henyu kana after 3 months. Saka tese takatora munharaunda ishanda naye insinyoro akaramba kutora. Tikamunyengetedza tikati aiwa sikuru torei gogo masiketi akanaka nemazambia. Zvikanzi haisi nyaya kuti zviri kudhura. Gogo wenyu agona kutaura. Saka bheta kushautirwa nemunhu ari muzvinhu zvakecho. Kuti tanyatsochena undishaudha akachena ngaambomira. Saka there are times yekuti mwari zvaunoda kuti vakuitire hazvina kumbooma akaoma ndiwe. Mwari zvaunoda kuti vakuitire zvakapfava zvisingaite chakatooma ndiwe wacho ndoda kuitirwa. Why? Because vanokuziva muzvishoma kuti unoita sei. Saka muzvizhinji they know kuti tinenge tato amplify your character. Baba rinoti wakavimbisika muzvishoma mwari anomutrasta nezvizhinji. So the way yauri kuita behavior yako muzvishoma itori sample yakuti zvikawanda unoita sei. Because kana uchinonoka kuchechi uchigara muturums uri busy neroom yako ukaropafadzwa nemba yese hauchauya. Kana une small house nemari shoma iyo iyi shoma iye bhasikoro rawinaro une small house ukaita pick up rara in race. Life yako yauri kurarama nhasi shadow picture yezvipotential yezvaungaite mangwana. So improvement inotangira pazviripo pazvishoma zviripo. Go and borrow vessels kuomeserwa. And pane kuomeserwa kuri pa the Lord's prayer. Lord's prayer not forgive us as we forgive those who trespass against us. That's a dangerous statement. Tiregererei sekuregera kwatoita ndo patakarambidza mwari kuti regerera ipapo. Watu wanzoda kuti kana akuregerera akope kunoku. Wanambondinzwa. Tiregererei sekuregera kwatoita watopa mawani. Yauregerera unonyora pasi unojairira ndanyora kuti azokujairira kechifota andiri kuona pesa vanhu vanonga kuti mwari tiregerere sekuregerera kwatoita vakuru mwari akakupa isusu takuwara.
That prayer line is very dangerous. Sekura kirara kamunai patinai isusu manji. Mwara kuza mwari kuti mwari. Kana mafunda kundiregerera opa inini. Tsano tinokuara. Muna matonda papandaka wele ndakanzwa kuti right apa ndo vanokuarira muna. Mwari afana opa inini. Mwari ngaatondi operate semu mwari wake nenyasha dzake. Akakopa inini ndakuara. Kana wapi wazvitini wapinda mumba, close the door. So, kune zvinoda kudzidzwa nevanhu zviri kunyika. Vatofana kuziva pekugumira nepekuvhara door. Kune style, dressing, fashion iri kunyika. Kuchena kwakanaka, style fashion dzakanaka. We need wisdom to close the door. Hairstyle kugerwa kuri right. Kune magererwa unofana kuona kuti kana apa zvezvaipa. Kuti rikadimburwa zvakadai sezvinani bado kazongosiya akacheta. Ada kuvharwa door pekusiya utu. So danger yataita ndeyekuti takabva tatovhara door zvachose. Kana mumba muvhare door. Kureva kuti mukavatendera kuona zvamuri kuita, they will come with advice. Oza kune type yemunhu wekuti akakupa mari anokudza futi zvokuita nemari yacho. Ane power because ndiye akupa. So there are times zekuti kune vanhu vanofighta vision yako nekuti vane a level of help yavakupa. Azvata inwa kubva shamwari yangu yaita unodzana ndakukuletesa ndiri munhu anita musoro ngatinwe. Wandipa danotenga hupfu kumbanja ndiri munhu anita musoro nemari yangu. Yangu ka. Oza there are people who always have a say nekuti ane zvaakuitira. Ada kukudza kuishandisa iwe utoda ndanotengira wefana chikafu kumba wotaoda musoro nemari yangu azviite kana watondipa yako side kuno. So pane time yekuti you need to close the door. Blind Bartimaeus paakati kuna Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinoyongoni vakapindura vana kutumwa naJesu but vaitevera Jesu. Ngwarira munhu asina kutumwa but ari kufamba naye. Was ari kufamba naye anokupindura in time but iri wrong answer. Vana vanokunyanya Jesu munyararidzei ndo vakafunga kudaro. Vamuti nyarara, he cried out more. Kurati akaziva kuti musandivharire door, I will open the door. Say blind Bartimaeus, ane knowledge, iye ari blind. Ari kuona kuti pandati ndinzwirei ngoni. Zvinongoreva kuti Jesu ndinomuziva, ane ngoni. Saka word rekuti nyarara, harina ngoni mukati, saka haasi. Which means when you know him and know his word, you also know the way he answers. Yeah. Nokuti pane nguva yekuti unopindurwa nevanhu kwete naMwari, but nokuti hauzive Mwari unongoti ndiye apindura. Why? Nokuti wakatodzidziswawo kuti Mwari unoshanda nevanhu, but kune vanhu vanozvishandisawo vachiti vana Mwari. I will repeat. Mwari unoshanda nevanhu, asi kune vanhu vanozvishandisa vachinyepera kuti tina Mwari. So you need to balance the two. Vakaenda kuna Bartimaeus vachiti nyarara, havanonge vatumwa naJesu, but vaitevera Jesu. So Bartimaeus wakaziva sei kuti havana kutumwa? Angati ndinzwirei ngoni. Saka paakanzi be quiet, akasecha message iyoyo, akaona kuti haina ngoni, ine rafu. When you know his word and when you know him, you know when he answers you. Ukatonda matira kuti Mwari ndikuda breakthrough, ndikuda motikari, kune inotobiwa ichitouya zvisina Mwari mukati, inouya in time isiri the right car. It takes wisdom to know kuti Mwari vapindura here kana Satani ada kundinyudza. Wanamatira mota kunouya mota kwete yabva kuna Mwari, Satani futi ane tsika yekupindura vanhu. Mukasaziva Mwari munobata mhinduro dzisiridzo zvaunotozoona kuti kozva zvada kutotambura. The blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Ukaona yauya se blessing iri mota yekuti ufambe nayo uri mukati, iwe upedza mazuva uchifamba uri panze payo wakatakura gearbox musaga, haizi. Mota inofanira kutakura wewe kuti wotakura mota. Ichi ndakachiona usachitaura. Uri munhu ari kunoka guva vatakura zvinhu, pamba vatakura gearbox, pamba vatakura hamene zvinhu zvangu kutakura. Mota ifanira kunge ichitakura iye.
Pati ari kuitakura ende asi kuzorora nayo. Unokutoinamatira kuti Mwari ngauye. Yobva yauya isiriyo. But nekusaziva kuti Mwari vanopindura sei, unozotambira mhinduro isiriyo. So blind Bartimaeus ari chaakaziva. Kuti asi Jesu avatuma vauya vega kumana. He cried out more. Jesu paakazovatuma vakaenda vakati, cheer up, he is calling you. Izwi rinoita kuti azive kuti vatumwa. Vakatanganira kuti cheer up, fara. Why? The joy of the Lord. Mfaro uri mushoko raMwari. Kuna nanifunga kuti akana zvinhu zvaMwari sofana kugara kutaradza kuti zviri serious kuchema. There is also joy in the house of the Lord. Vanhu vanoasosieta kunamata nemisodzi. Saka chinzwa munhu anogona kutopupura muchechi. Kutama dzangu, kunyika takambofara. Asi takazouya kuna Mwari. Samakazotsamwa. Anzi munoona tauya kuchechi so. Takambofara wedu we. Saka mauya kuzotsamwa ka. Andina kaudza kuti kana wauya kwaMwari so mawani. Kuchema nekutsamwa chete akufare munhu. So tuna maprogram yedu, if fasting is good. But kunofana kunge kune feasting. Kumboita time yekumbodya muchifara sechechi. Ukaona pasina program ye-eating, pane fasting chete, hamusi kubalance the two. Unotombofarwawo kuchechi. Tisacreate chechi inorwadza. Iwo marwadza akatakurwa naJesu pamuchinjikwa. There was a time, 2017, ndaenda Cape Town. I had the privilege of going to lunch in the mountain. So I came to South African national team and take home this. There was a friend of mine one night and I think some discount. The Uber driver, Cape Town. So I'm going to contract him to take over. I came to Cape Town Stars. So they end up lunch now. And it's in one check and the batter so. I tell her. Was my wicked or Angaja baptism. I'll be my friend. But I got a picture. I can't no notes. I would Mateo to discuss. And my pastor, I invited 1. Mwari ari desperate kuda mari yangu kudarika inini. Kwese kwa ndaenda wanawazandi niteko modisa vaitara bring your seat. Sanda inzwa Mwari wacho akapro kaenda kuda mari yangu sindaiti. Agana kundu presenta Mwari anu ndidao. Waka presenta Mwari anu kuda mari yacho. Number 2. Agana kupresenta Mwari wakuti chinoko na kufara mkuna mata. Ata ingu nzwa Mwari wacho. But this time, chakazondi pa undichi tera mkoma na tende kuchechu. Wakani presenta a different God. Ane mufaro, anodao yanu, whether rich or poor. Kunomo Mwari kutaka pari za unza hile urombo wangu andikwana. Mosa anonzo kumina pa kuti mariacho. Aliko tapi Mwari mazwana ariko ndika roa. Ino kumina kuhomwe kudarika mmoyo. Azana muzoni tukuna matine one breakthrough apanda kamarika kati. Mwari yeyo ari very dangerous kwa wari poor. Very selective and dangerous. Ana moyo anati. Baba langu not just chaimu pa kufamba chipore sana kujulana nziti. He was moved with compassion. Jesu anga sina receipt book. Yodi mnana mkomano we guys 1,000 seed atwele zokiti. Jesu anga sina receipt book. Moses, agandi visasha yangu ya standing on the holy ground. Holy ground and every single fence naked. Ukipinda holy ground zeta kuna mtoto Maria kadi. Hata ujwa kuzipa holy ground. Anaunda kama na fence hai. Kumbe raise holy ground. So kuna Mwari kutaka present kwa so unaona unachukua uyakao maito. Titsine munhu. Adogona kuti munhu anga siye kwete kuti iye anga itire munhu wacho. Let's learn to balance the two. It's good to give and do things in the house of the Lord. But the truth must be preached. He's a God of love. I don't think that whether rich or poor, educated or not, He loves us that way. I'm here as well tomorrow. Same time, same place. But let me finish this statement. Kana wapinda uvareto. Kana mafuta azara muvura futi to unotengesa. Urati mari yako ilikuwa na wambu varida to. So learn to balance. Learn to balance the two. Kana uchidila nenyika
unonamata uri mukristu but mune zvakanaka zviri munyika zvaunofanirwa kuva nazvo nekuwana zvikubatsire mukunamata muchikristu chako. Jesu akakonzera kuti hove dzibatike. Luke chapter 5. Cast your net down to the deep. Vanhu vakabata hove dzadziridzei dzekuti ana Peter vatengesi. They were in business. Jesu ana kuti aiwa kana ndikuparidza ndiri mubhoti rako so waona nhaka kudenga. Aiwa akazoti iri timu haridi zvenhaka yekudenga dzoda fish. Bata iwewe vakomana. Jesu anobalansa the two. Minana iripo vanhu vachidya hove dzavo. Pachokwadi ndechekuti 2 Kings chapter 7 Elisha panoti mangwana nenguva ino flour yakatsetseka ichatengeswa shekeri rimwe chete pagedhi reSamaria. Yanga iri breakthrough after a famine, a siege, but munana wakataurwa wakadhiklewa naprofeti wanga une price tag. Haana kuti mangwana nenguva ino muchadya zvakanaka pagedhi reSamaria. Akati flour ichange iripo, bhari ichange iripo, asi ichitengeswa neshekeri rimwe chete. Kuti breakthrough ichauya, but you need to have money to enjoy the breakthrough. Which means breakthrough ichiuya, make sure you have what it takes kuti ugone kupinda breakthrough yacho. That's why tichibalansa the two. Mwari achiita minana, munhu achirobafadzwa zvaanobata, mari ichibatika. Kuti hazvisa zvane basa rese tikuenda kumusha kunodzorora, hausi kuenda nhasi kana mangwana, uchaenda after 20 years. Uchiitei? Learn to balance the two. Open door, they close the door. Usavharire door kuma issues ari mu physical realm. Nyika zviri mu physical realm ndo zvayo, zviri spiritual ndo zvemba yaMwari. Saka kana makudura mafuta muri kuita act upon the word of faith, close the door. Nyika I understand the faith. Kana mada kutengesa mafuta is word of faith ya marketing, open the door, sell to the world. Saona mamissionary vanichinja vakabata vauya kuzoparidza evhangeri, vaivaka zvipatara nezvikoro vachizviitirei structures on the ground ari physical realm. They are also a blessing vanhu vari kunamata spiritually. So sono muzomona chini machechi mazvani ada mari straight dzedu dzekudhara vatauretaure zvemari. Research yako iri poor. Let me show you the richest church so far in Roman Catholic. They own a city known as Vatican. They own properties, schools and hospitals throughout the whole world. So you don't know what pondo yako hatauri za kwanda. Ili kwa kudara. Sana, basi Bukuru. Une ma church ane ma business, alright, ane muno mzimbabwe research iridiki paanglikena unozaira kuti parliament inorenta kuanglikena area chese chende chaanglikena parliament unopota ikisari kuanglikena ipapo unoti unongoipinda uzoziva zvakawanda apo ndangokupa tip. Anglikena ine bank ida itauretaure zvemari vane source inogenerata income zvekuti kutaura yako kuwaste time. Mbuya yangu ndozvavandiitira mbuya yangu wanga uri kusalvation. Zvikuru dzese dzamakupinda uri kutsa kuti salvation ida haina kana problem nezvemari basi tinobvisa anonzi macartridge edu. Ambuya yamuri kuti salvation ndo ine chipatara chinonzi Howard. Chipatara chii vanhu varapwe neminamato vanobhadhara. Chikoro ana Bradley Mazoe Boys is Salvation Army. They own schools. I would teach them a prayer. They pay school fees. Yeah. It is without Amazon in Shomai. That is never a chikoro and a kineshi. Upon the Marab. When you know why is very. What in city of woman to walk a very what door, I will not go on the other side. Let's learn to balance the two. Dori novhurwa wokumbira zvitini, dori novharwa durura mafuta, dori novhurwa kutengesa mafuta acho. Ukagara wakavhara dho pesa unachaoneka, unachaona, unachagona.
kusvika vanhu vakura vakuziva kuti to own a television channel tichiparidza vhangeri zvakanaka. Why? Nokuti nyika inobroadcasta zvayo, vana vachitichiwa musikanzwa. Ngatiticheve vedu tane malicense ematelevision yekuita zvinhu. Chatinoita borrow from the world television system. Chatisingaite borrow maprogram. Tovhara doo paprogram toisa marichi. Kana iri radio tobvisa program dzavo nemusic yavo toisa worship nemarito. Let's learn to borrow from the world and close the door to the systems of the world. Mwari chavakaita bhoro kunyika chii? Munhu. Vanhu vatadzira Mwari. Mwari vakasarudza mhandara Maria aitova munhu kuti abereke program yeCalvary. Chatakapiwa naMwari ndiJesu. Chatakaprovidha icross. Cross iri many-made. That's why sometimes I joke this way. Ukaona munhu achidai, haisi picture yekunamata. Akanamatwa akaenda pacross haasi cross. Cross imany-made yakagadzirwa nevanhu. Kana uchitodai kuita zvevanhu hapana chekudenga chaurikuita. Research yako unyatsodzidza. Sometimes kuresearcha kurina hakusi kupanduka, kungoresearcha. Chiiko chinoitwa so? Muchinjikwa chii? Chinhu chakalezwa nevanhu. Haasi Jesu akaintroduce the cross. Jesu akatorererwa pacross yaiva a Roman system to execute criminals. Kuna saka tona nembavha dzakaenda pamuchinjikwa. Muchinjikwa hauponesi. And the worst of it, 3 wakutoita yes. So I'm done. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Grant us the wisdom to open door and to close door at right time, at right season. In Jesus' mighty name I pray. Amen. We meet again, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Amen.